Panguva ino amene kuti SADC iri kupi ichiregera chaos aiwa iri kuonekwa kuti yanyanyisa aiwa munyika yeMozambique. Vanhu vanonyasa kuona kuti aiwa the SADC block hakuna chinhu chakada chinonzi SADC muSouthern Africa, ngaingodhizoviwa zvayo. Vanhu vakanganwe nezvekuti kune the SADC chairman kana vakomana masekretary kana the SADC troika. Sana pana mashoko anodanyorwa panapa nekunegleta kwakaita the SADC block vakomana veMozambique. Subscribe like watching on the bell icon. Tipinda panapa paTechMark TV vambodanyorwa vachiti KFC continues to rob Mozambique after the useless SADC meeting failed to address the contentious electoral issue. After destroying Filipe Nyusi statue in Maputo, today residents in Cabo Delgado removed General Alberto Chipando statue, who is known as the first to give the controversial shot that initiated the armed struggle for independence in 1964. He is also a former first defense minister after independence. Domashoko amudanyirwa pana kuti awa maprotest ari kuwedzera muchiona vakomana vachidestroy the statue vatangofamba vachidhonza. This statue is believed kuti aiwa ndiya Filipe Nyusi vanozikanwa kuti aiwa ndovakomana veFrelimo kunyange zvake aiwa panguva inoyi asati aresigna, but vanhu vanoziva kuti aiwa Daniel Chapo ndiye ari kufanira kuita the new president webato ravo reFrelimo. Ana kuti vanenge vachikwekweredza aiwa that statue zvatinoona kuti these people aiwa vari kungofananidza panapa naFilipe Nyusi vachiti panapa hatisi kana kumbokutoleretai, we wanted to do anything nezokuratidza kuti aiwa vakomana panguva ino hamuchadikanwa. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Ndinako mesection medu, subscribe or like, turn on the bell icon.